Maswera sei. Anyway, regai ndimbokuvudzai. Izvezvi time ndi 12 o'clock. Vanhu vamukira kucheka hwa kubva kuseni ndikati nai vedu. Pano vanomboziva here kuti tiri kumhanyisa nguva pane vanhu vakatimirira izvezvi vakamirira nyaya dzavo. Vedu vega zvakaoma saka izvezvi vanenge vaenda pabreak ndabva ndatoti chance given chirega titochimhanya. I hope munofara vedu. Makadii tete ndiri musikana ane makore 28 ndaishanda saPA waprofeti vekuchechi yandaipinda. Ndinogara kuDurban asi ndiri muZimbabwe uye profeti ava muZimbabweni zvakare. Ndakatanga kupinda chechi iyi 3 years ago. Ndaitoshanda basa rangu rakanaka muDurban. Ndipo pandakaloketwa imwe Sunday muchechi napapa vakati vaida kundipa basa. Vakati nekudzidza kwandakaita Satani akabata paunoshanda kuti usapuwa mari. Ende sure ndaisabhadhara zvaienderana nechikoro changu. So vakandiofa basa vakati vaizondipa 15,000 rand kana ndikava PA wavo. Yaiva offer yaive yakanaka ndikabvuma. Ndakatanga kushanda pachechi ipapo. Chechi iyi ihombe vatete. Ndakatanga kufamba navo kwese kwavaenda kungave kunoparidza kana zvine chekuita nebusiness ravo. Panguva iyi hapana chakashata chandakaona. Ndaivatora sababa tete. Ende muchechi wese aiuya neproblem aidzokera avabo. Vamwe vaitopiwa mari every service. Vaipa mari kuvanhu. Handina kuziva kuti ipart yemiko dzavo tete kuti vaifanira kubudisa mari inoita 10,000 rand every service. Kwaitwa nemarituals aitwa. So pachechi tainzi na 4am kana prophet vari around tainzi munofanira kubva pachechi. So taizosiya prophet namama vari muoffice pamwe vari mucloset vachinamata. So one day vakauya vakati endai, takabva tabuda. Ndichibuda ndakatambira call kune one of vanhu vari very close kwavari vachiti vaida help ya prophet as soon as possible. Ndakazama kufonera prophet asi vaisabata phone yavo. Indakafunga kuti vari muprayer room. Ndakati regai ndidzokere kuchechi ndinomira kusvika vapedza ndovapa message yavo. Ndichisvika pachechi ndakapaka mota semazuva ose asi tsoka dzangu dzakatanga kutsva kunge ndatsika moto. Ini ndakafunga kuti ndakumanifesta nekuti hiti yacho was something else. Ndakashinga kuti ndifambe ndiende muarena kuti ndinogaramo. Ndipo pandakaona murumu meprayer muchipfuta moto nesound zvakare yaibuda imomo. Ndakabva ndawa kutya. Ndokufamba kuti ndione kuti chiiko. Ndipo pandakaona face yapapa ichichinja kuita kunge chikara. Asi body yese iri munhu. Amai prophet vaiva vakapfeka hembe tsvuku vachiita sevaidira mvura mumoto uyu. Time yavakandiona vakabva vangochinja ndobva vandidana vakandibvunza kuti wadzokerei. Asi handina kukwanisa kutaura. Ndakangoramba ndakashama muromo. Ndakabuda ndichimhanya ndikasvika kumba ndobva vandifonera vakandiudza kuti zvaona nhasi ukaudza vanhu ndinokuuraya. Vakati handichada kukuona muchechi yangu nekuti waziva secret yangu. Sunday yakatevera vakabva vapa announcement kuti ndakamudzinga aindibira. Ndakagwadziwa asi nekuhla kuti ndikataura side rangu ndofa ndakabva ndanyarara vatete. Ndakatokwa nevanhu vapapa pasocial media kuti hauchengeteki. Wakaita sei? Vamwe vachiti isu tikapiwa mukana wekushanda nemunhu waMwari tinoubatisisa. Tete papa havana kumira pakundidzinga muchechi mavo nawo. Iye zvino side rangu rose iri rinoita kunge ndakarohwa nehips. Asi kuchipatara ndakaitwa matest vakati haisi hips. Ndowakutsva zuva nezuva. Vatete ndotsvakawo rubatsiro. Handiziviwo kuti chii chiri kuitika kwandiri. Kaona uchechi kwako musingatauri nezvaJesus. Musingatauri nezva the second coming of Jesus. Kuti pano apa we are here for short period. Jesus is coming again. Signs of the times are everywhere. As you can see, these people, they are actually signs of the times that Jesus is coming again. Hallelujah. Let's leave the purpose and look upon Jesus. Let's focus our eyes and our attention on Jesus. Baba wakagumarini huwatumira mari uchingoita zvana papa. Tiregei tipinde munyaya yedu inotera. Mandi wakandaparidza. Zvakaoma muchatendeuka chechi. Makadii tete tauya semhuri tiri kudawo help. Nyaya yedu yakamira yakadai.
Kadai tiri mhuri inobva kwaSerima kwaGutu ndokwatakakurira tichigara nevabereki asi taigara pamusha panoberekwa baba kureva kuti pamusha pana sekuru vedu. Asi mama vaizanzora nambuya vakamboedza kuti vapiwewo pekuti vavake vatangewo kubika vega, asi mbuya vaiti havadi tumba hobho pamusha. Pamba paive pakavakwa zvakanaka, paive pane imba hombe yaiva yakavakiswa nabankuru vekuUK. Saka takangokurawo amai vachinetsana nambuya kunyanya panyaya dzepamoto idzi. Baba vakazoenda kuUK kunoshanda ikoko, asi mari yaitumirwa yaisvikira maoko ambuya. Hapana chakachinja kuti baba vave kushanda zvichireva kuti upenyu hauna kuchinja. Amai ndipo pavanoti vakafunga kuda naSabhuku uyo aive achivapfimba kwemakore vachiramba. Vakati chikonzero chavo chekuda naSabhuku ndechekuti vaidawo kupiwa stand since vaive vasina kamari kanodiwa kwamambo kuti vawane stand. Saka vakadanana muchivande kusvika vapiwa stand. Vaiwana amai vakazoudza baba. Baba vakatanga kutumira amai mari mbuya vasingazivi kusvika amai vavaka. Mbuya vakazoziva kuti pane musha watengwa tave kuda kutoenda hedu kunogarako. Kaita kuti mbuya vasada kuona baba vangu. Mbuya vakati havasisiri amai vababa vangu, isu ngatisiri vazukuru vavo, chatinetsa tinozvionera nehama dzaamai. Takatanga kugara pamusha pedu, aiwa taive takasungunuka tikavhura shop kumagurosa. Panguva yataiswera tisipo, amai ndonguva yavaisara vosasana naSabhuku. Amai vainge vakanyepera Sabhuku kuti baba vangu vakatora umwe mukadzi murungu, saka vakarambana. Saka Sabhuku vaichengetawo amai. Zvinonzi pakuva kwakwemba vakatotengesa mombe dzavo 2 kuti vabatsire amai kuvaka. So baba vakazodzoka kuholiday tete tikafara. Baba vakadzokera asi vakasiya vatitengera imba muGutu township. Ndokubva kwatakaita pamusha tichisiya mushandi achichengeta pamba. Tichisvika maGutu, baba vachangodzokera takazotanga kuona nyoka tete. Pekutanga ndini ndakaona nyoka yakazvimonera pagas tank. Kepiri tikaiona semnyoka pasi bedroom mamama. Then ikaurayiwa kuita mafufu, asi manheru yakadzoka tikaona yakagara pamusoro pestove. Hapana kupera mazuva amai vakatanga kuti vanorota vachiita bonde nesemnyoka iyi. Isu tikangofungira kuti ndimbuya vari kutiroya. Ndokufamba kwatakazoita. Tikaudzwa kuti ndiSabhuku vakatuma nyoka nekuti amai vakavashandisa kuwana zvavaida. Tete matambudziko haasi kupera. Sabhuku takanomuripa asi akati anoda kuripwa nemhuri yekwababa. Ipfungwa yakanaka here tete kuunganidza mhuri yekwababa kuti baba vangu varipe mombe dzakatengeswa naSabhuku kubatsira mai kuvaka. Hongu amai vakatadza kuita chipfambi vari mumusha, asi zvinoita here zvekuzoti kana dare rekuripa rapera amai vangu vagorambiwa. Sabhuku haasi kuda kutoparadza imba yamai vangu here, kuuya pano kutsvaka rubatsiro kuti kana pane anokwanisa kubvisa nyoka yaSabhuku angatibatsira nekuti Sabhuku haasi kuda kunzwisisa. Guys, ngatimbotaurai nyaya yenu. Chandaona pekutanga ndechekuti murume akaenda kuUK. Aenda kuUK akaramba achitumira mai vake mari. Saka mudzimai anga asina anga asina mari yaiwana. Ndo number 1. Number 2, ini ndakakurira kumusha. Ndoda kumbotaura nyaya dzekumusha. Ndizipa nevamwe vakakurira kumusha panapa. Makambozviona here kuti varume vanoenda kunoshanda kuBhurawayo kana kuti kuHarare vagogara munagouya muna August handiti kana December paChristmas. Mubvunzo wangu, my caution is, madzimai avo haana manidzi here? Ivo vana baba havanawo manidzi here? Because vana baba indakadorogwa zvendosa zvandikutaura. Saka patadzoka panyaya, baba vakaenda kuUK vakanogara, amai vakasara vakadana naSabhuku. Ndiani? Naimi mungavablemawo here amai? Amai vakasara vakadana naSabhuku. Number 1, nyaya itika ndeyekuti gogo ndio vaitumigwa mari and looks like gogo vaisa pamakoti mari. Number 2, murume anoenda kuUK agocholovera kuti mukadzi akangoshinga. Handimona kuti kwanzi even Bible rotaura kuti musasiyana kuavoida muedzo. Uyu wadova muedzo. Kungosiyana chako kungocreate muedzo. Ndoziva kuti you guys will come for me. Ndoziva kuti vamwe varume vari kuUK nechichi. Asi the fact still remains. Vanhu vane needs. Anonzi conjugal needs. Hey, you can come for me, it's okay.
asi ndiri kutaura kuti chero even if you come for me, if your husband is in UK, ari kuvatana every day, chero gawani kako, kungosiyana uko, kungogara matotsvaka dambudziko. Ngatizviregei izvo. Right, ngaitipinde munyaya inotevera. Kune avo vanokwanisawo kusiyawo mongosiyawo, kune avo vanoziva kuti vangabatsirika sei, mongosiyawo macomments. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makasimbere Tete nevamwe vese vari pano. Ini Tete ndinoreurura kuromba paMozambique apo Nehove, asi pekutanga handina kuzwa kuti ndiri kuromba, asi ndakatoziva ndava mazviri too deep. Ndanyudza maclothes angu zvekuti kubuda mazviri kwainge kwakutonetsa. Ndiri mudzimai ane makore 32, ndiri rana anohoda zvinhu in bulk, achiuya achitengesa. Tete mazuva ekutanga zvaifaya zvekuti pe, asi munyika yedu mune dambudziko 1. Vanhu vakaona chinhu chiri kufaya vanobva wandira ikoko. Mazuva ekutanga ndaiziva kuti stock ikasvika hazviiti 2 days zvinenge zvaroverwa mudenga Tete. Iko zvino waingoti ukatena pachikona rana Kim, pachisendiraini rana Tanya, kungoenda kunovata uchimuka makuseni nowana pavana rana kupa. Tete kuwanda kwemarana aitengesa the same thing, ende vamwe vachichipisa mastreets zvaitishatirisa isu maoriginal runners. So kuti customers aihoda kwatiri achida kuzoita resell, aipedzisira asisachauye kwatiri omhanyira kune mamwe marana. Hapana asingadi profit, but vamwe vaizonyanya kudhingura kwacho, saka kutenga kwezvinhu zvangu kwainge kwadzikira. Iyo nyaya yekungwarangwanduka Tete iyi, umwe musi ndakanzwa vamwe vakadzi vaipinda mushopu mangu vari 3 vachitaura zvekuenda kuMozambique kunopiwa luck rekuti zvinhu zvavo zvitengwe choppers. Ipapo ndainge ndaita nzeve kwanga sedzetsuro kuteerera nyaya dzavo. Pavakauya kuzobhadhara patil, ndipo pandakavaudza kuti ndaive interested kuzoendawo navo kana vakasongonuka. Vakatoseka vakati ndaigoenda kunodii, ndaive ndine business raifaya kudai. Ko madzimai aya aitaura seiko? Kufaya chii? Chinoziva ibhutsu kuti socks madhendi. Dzaiva dzangova nharo idzi, keeping up appearances dzakataurwa nechirungu. Ndaingorarama from hand to mouth, ndakadembesa kuti vasazondisiyawo sokuti nzira ndaive ndisingaizivi. Parakasvika tikakwira bhazi, taisarara munzira zvedu, taizokwira tumabhasikoro tunopinda mukati, murehwa, mutoko, pabhodha, panyamapanda. Zvatatova Mozambican side. Takati fambe bhazi rikatisiya murodhi, tikazoshandisa tumudhudhudhu kupedzisa rwendo rwedu. Takasvika zvedu pamusha apa, tikapiwa pokuvata. Ava mangwana takapinda 1 kunoona sekuru, saka handizivi kuti vakadzi vandainge ndaenda vakanzi chii. Indakaudza sekuru kuti zvinhu zvaive zvakaoma, saka ndaingoda kamudzi kekuti zvinhu zvangu zvifaya. Sekuru vakanditi zvandaive ndafambira aiva masmall. Vakanditi ndiende neassistant wavo kudziva nechirauro ndinouya nehove menyu. Vakanditi hove yacho ndaifanira kuibata ndega, kwete kuita yekutenga. Tete, ndaive ndambobata hove kupi? Kaita senge ndichapedza bhaketi remaworms. Hove iyi zvaida kutondipa mafindifuwa. Saka ndakazoshingirira ndikabata hove iyi. Kutsvedza manje zvaari mahora Tete. Ndakazoenda nehove iya kuna sekuru, vakaigadzira. Vakanditi ndinoidzosera mvura uye ndisazocheuka kusvika ndapamba pavo. Ndakaita sekudaro ndikadzokera. Sekuru vakanditi zvandaishuvira ndaizozviwana, asi ndaiva hove yaisafanira kubuda mvura chero zvodini, saka ndaifanira kusangana nemurume pabonde. Ndaizoshinga ini Tete. Handiti chaive chakakosha kwayo kurarama a comfortable life. Izvi zvebota yaive secondary issue. Ndakadzokera kubasa kwangu, zvinhu zvangu zvikatanga kufaya, kwete mbichana. Ndanga ndazova zirana supplier rekurevesa, ndikaita mari Tete shem kutengawo mastands nekuvaka. Umwe musi ndichicelebrata contract yekuwana basa rekusupply machira pane imwe boarding school, ndakaenda out ndikanomwawo madrinks paive nerinozi hofori, zihambura makaka rerume rakamwa mukaka rikaguta. The gentleman uyu aingondikanda ziso ko ndaizenge ndaurungana zveimi Tete kuita nyaya dzinotamba nekupfeka zvinofita. Doro rainge riri mumusoro, zvino ropa rainge rodziyazve. One thing led to another. Ini negentleman wangu uyu ndakazongowana totamba maadult games zveimi, zviya zvekunzi ndiri hove isingabudi mvura zvakafungwa nani. Ndakazoti ndasara ndega, ndipo pandakafunga kuti ndaive ndachikora
miko. Tete, amuna chamakaona imi, ndakamuka bhodhi yangu ichitsva zvakanyanya. Ndakafonera mafriends angu kuti vedwe ndotsvawo kuno vakanadana ambulance ndikamhanyiswa kuchipatara. Ndakasvika zvikanzi hyperthermia njani. Ine hyperthermia what kind? Vakatoita cold compress nemainjection zvikatadza kushanda vanga vototya kuti ndoita macomplications. Ndakamhanya kushawa ndipo pandakanzwa mweya wangu uchidzokedzana. Zvandanga ndafa Tete. Ndichingobuda mushawa ndakatanga kutsva zvefuti. Munzeve mangu makatanga kuita maungira ekuti hove haibudi mvura. Then Tete ndakabva ndatoziva source yeproblem. Ndaive ndachikora meko. And sekuru vanofanirwa vainge vazviona pamonitoring mirror. Ndikati kumafriends angu zvekugara mushawa zvaisava practical. Taifanira kuva tava Mozambique. Vana chiremba vairamba kundidischarge. Vachiti temperature yangu was alarming. Asi ndakaramba ndakatsika chepakati vakazondidischarge against medical advice. Ndakatora mota ndikagara kumashure nemabhaketi emvura. Mutrailer makanga makaiso mabhaketi emvura. Ndaitova nechibhaketi chandaifamba ndichizvidira kana yava kunopera tochera imwe. Apa Mozambique kukagoti kunopisa shema. Rwendo iroro rwakandiitira rurefu. Ndaiti zvokwadi dai ndasimudza mota yacho ndaitsiga musoro ndasvika chop. Takazosvika kwasekuru vakanditi hapana chavaikwanisa kundiitira sokuti ndaive ndachikora meko. Ndaiva hove yainge yachikora meko. Tese tinoziva kuti hove ikabuda mvura chasara kufa. Tete ndakademba zveimi kuchema ndikaungudza senge pafiwa. Ko mwana wangu aiva mudiki aigodi. Sekuru akazonditi this was my last chance. Asi wandainge ndapomba naye ndiye aizoita sacrifice. Ndakaona senge zviri nani. Mwana wangu aiva mudiki aitoda rudo rwamai. Sekuru vakazotora mvura mugate vakatuma munhu kunochera mvura kudziva kwandainge ndabata hoyo. Vakasanganisa nemudzi vakanditi ndimwe. Ndakahwa kutonhorerwa Tete sokuti chero pipe inofamba nechikafu yainge yotsva. Takadzoka kumusha Tete ndikazoverenga kuti kumaAvenues pane murume mutema ainge abuda mumotikari achingoti ndotsva akakurira hembe ndiye sarai. Mukuzoita tsvakurudzo dzangu ndikaona kuti ndiye one night stand wangu wandainge ndaurayisa zvandanga ndatova mhondi naiveduwe. Pera gore zvinhu zvaitika ndinorota murume wachiuya kuzoita bonde nene. Ndakaziva hangu kuti ari kumuka chipoko nekuti ndakamurota achinditi ndini ndainge ndamuurayisa. Handina mufaro ini. Zvichazodiko nhai Tete in the physical world ndiri lonely, ndine feeling of wanting to be loved. Ndiri munhuwo asi bota is undikable. Asi muspiritual manero handivati. Tete ndaneta ini. Zvakaoma. Alright, saka I think pandaverenga ndofunga pakunyora kwavo pane pavanyora kuti ndaifanira kuita bonde. Looks like ndaisafanira kuita bonde. Ndozvandatozopika kuti she was not supposed to sleep with anyone. Saka pavakarara ndokutyora miko kwachona kwazvakaita. Ndikuona chinhu I've noticed one thing pama stories also andinoverenga kuti unopuwa terms and conditions, but it seems like the terms and conditions haugoni kungoita consistent. You can never be consistent. One day unongoti you fall. It's not possible. Ndozvandikutoona. It will not work simple. Kona tangodi ungorarama tiri vanhu vaJesus vekuti tinongorarama upenyu hwedu huri simple and straightforward. KwaJesus hakuna terms and conditions kuti kwautsira wakutofa. KwaJesus kunotonzi munhu wese choice. You're given a freedom of choice. Kodozonzi makatadza imi michienda imi kugehena, something like that. But still kunonzo we are saved by what? By grace. Kuti Jesu paanenge ari papo still he doesn't want anyone to be lost. He doesn't want anyone to go to Gehenna. So he tries by all means. Kotonzi glory. Akadai mwaro Jesu toenda pana mwaro kuti ndakamufira pamuchinjiko. You understand me? So Jesus doesn't want us to be lost. Mwari ndi mwari vane rudo. Murikuona ndakachena. Guys, this top is nice, eh? Aya ndazvoonawo ini. Mukuzviona ka? Alright. Saka vari kuti vari kuda rubatsiro handizoti mungavabatsirawo sei, tingavabatsira sei. Nhasi Friday panyaya dzedu dzanhasi dzaita shoma. Regai titerere. I remember, you guys remember story yanezuro Sisi Promise. Vanga vachiti ivo vakaningirikinwa. Imeni yacho inogwadza. Yavaiti vakaroorwa nemurume akadonha musi wavafanira kuenda kuZimbabwe ndobva afa. Ndobva azovigwa nestate. Saka ndakazotaura nawo nezuro but handina kuzokwanisa kupedza like my life is so hectic. Vakatumira alright ish.
vakazotumira audio regai tiplay audio yachona muwe. Makanditete. Nyacho inini noyichirutondivhiringa because in fact patakazoenda kumisa kwachoni zvakanodzizwa ailonja kuZimbabwe kuyeru ndipo kwaita mhinikazi wake waanga akaroora. Saka vailonja panga nemwana ake musikana mwana inde antomutokati. Saka mwana akaita musikanzwa mastent achibva abata pamwiri mastent akashikitidzira mwana kuti izvoni kana ndandisabvunge baba vangu iwo kana pabvunzwa nokuti mwana angaiti kana pabvunzo vati ndi baba vangu vakandibata. Saka iwo vaigara mukadzi nemurume nemwanasikana wavo nemunun'una mukadzi. Ndopa saka nyaya yakadzvinwa mapurisa mwana anekwa anoitwa munhu mai vadena mapurisa ndopa vatsindirana kuti sezvavakaudziwa kuti ndi baba vakandibata namai neitosaichinjanisa. Saka vangozva kutongwa kunyedza muZimbabwe uyu zvaka zvatomupikirira baba vamwana vatombobatwa nemasiaiti vakatomborokwaro. Saka handizivi kuti chichakaitika kuti akamboti batwa akaregedzwa rinenge ichambovherifaiwa kuti yakamira sei ndokubva kwaakaita kuZimbabwe. Kushonga kubva kuZimbabwe anagona kautsva passport kuzi munhu anga achitodi andari kumapurisa nyekake. Ndopa mukadzi akataiwa ndinondoindawo kwakudapinde ikoko. Ndopa vaida kwazakabuda nekusaiti reBotswana vabuda nekusaiti reBotswana. Ndopa semunhurume akagona kuescape akatiza masecurity paboard. Mukadzi akafurwa akafira ipapo security board. Saka afurwa fira ipapo chakazobatwa chitupa vangozwa pakushedzerwa kuti pane nhingi awanikwa radi akasiya pakati chitupa chake ichi. Saka ine handizivi kuti pakuwanikwa vanhu ava vakafa ava because havangana kukwanisa kumuviga uchona akataurwa kuti vaitotwa chinogwara akatizivi kuti angoitawo zvokuigawo nestates. Saka ini handinyazokupanzisa ende infact ini nyaya yacho handisati kugona kunyazokuirondedzana nokuti I'm full of confusion tete. Mumusoro mangu confusion yoga handichanzwisisi kuti upenyu hwangu hudini handinge pichitangire pichigumika. Saka ipapa handisi kuti pakawanikwa zvitupa zvavaitu here because kwemhuri yemurume wangu uyu ainzi akabva kuZimbabwe kusati kwaane mafoni nguva yekuti foni yaigona kuwanikwa pamunhu 1 line rose iyi village rose kana kuti pamavillage 3 waikuwanika munhu anari ane foni ndomabhora akabva I think kuda kusvima 2003 ndokuzvavaita 2003 kuko ndoko akabva. Saka inini ndakazosangana naye muno muSouth Africa it was 2010 chibva tasitanga kugara tese 2011 December. Saka nyaya dzacho ini handisitombonzwisisa chekuchipata anongori in and out dp yacho muchadza kudzika aichatori sport kumapinza maona atatumira yaya nokuti handihwisi kunzwisisa kuti upenyu hwangu hunge hanipa handisi kunzwisisa ini. Right. Saka nyaya iripo ndeyekuti murume ari kunzi vakabva kuBotswana vakabva kuZimbabwe ndobva vashudiwa. Saka ndobva kwawanikwa vanhu vakafa. Asi mhuri yavo vanoziva kuti zvakaitika 15 years ago or whatever timeline iripo. But havavazivi manje kuti iye akafa here kana kuti ndokukwanisa kuuya kwakaita kuSouth Africa ndokuzoroorana navo sisi promise. Saka chatisingazivi manje ndechekuti do you think kuti chipoko chinova kato here kana kuri kuti anga ari chipoko? Do you think kuti anga ari chipoko here kana kuti munhu akangonzi afa iyo family havazivi havana kuona guva rake handiti. Saka ida inofunga kuti aiwa maybe zveshuwa mukadzi wacho ndiye akabakhwa akashudhiwa passport yake ikasara ivo vakauya aminosoro yacho yaihlangana. Asi nyaya iripo ndeyekuti sis Promise has been through the most. She's been through a lot. Pane zvimwe zvakatozoitika zviri unfortunate. I think she was gang raped. I think so. Yeah, she was gang raped. Akapiwa madrugs like a lot has been happening vachingosangana misfortune after misfortune. By the way, handizi kuti munhu waMwari tingamubatsirawo sei but vari kuti vanomwa mapiritsi vanitumira chitsapo vanhu ndakataura nesoro vanditumira chiso kuchora mapiritsi vanomwa. Ndikati sezvo muri kuti mune BP ko mukambo exercise vakati handichakwanisi kuexercise because pavakabakhwa nemarume vaya vakadhragiwa zvikanoafekta hana yavo. Saka nayo inogara yakasara mvura zvakaoma. Ndozvazvi kusangana nevamwe vana mudzimba umu. Guys, people are going through a lot. Let's be nice. Ndopa ndinouya papa kuvanhu vanotuka kuti guys what do you gain? What do you benefit? Uchingondiona kudai people are going through a lot. You don't know what people are going through. Unongofunga kutuka. Imi
zvakaoma vedweka ngativei nezuva rakanaka. Nhasi ndanonoka uhwa hwandikanganisa ihwo uhwa huya hwaita kuti nditadze kana kurekodha on time. Saka ndakatifanirwa kuti pane hanzi Canada neNew Zealand yavhura zvakare macaregiver machichitoziva kuti vanhu vakawanda vari kuZimbabwe vari kutsvaka mabasa. Saka ndaida kuti ndiite video. I don't know if I'll be able to do it. Let me just try and squeeze it in. Yeah. Muve nezuva rakanaka vedu. It's a Friday. Happy Friday. Mufare zvakanaka, munozorora zvakanaka vari kumabasa. Ndoziva kuti vazhinji venyu you're looking forward to weekend. Mombozororawo vedu. I'll also try to post on Sunday morning. Muve nezuva rakanaka vedu.